Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Hongu tiri munzvimbo tichiri kutendera chimhanda Rushinga tichinzwa kanhau dzakasiyana-siyana. Ndofunga pari zvino maona nhau dzakasiyana-siyana dziri kutora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli yeZimbabwe, siyalamukela kuhlelo lethu lanamhlanje. Ngithemba liyabona lokho sibhoda phela sikhona apha eChimanda eRushinga, lokho sikhona endaweni selizibonile phela indaba esesiliphathele zona ezendaweni le isiqhubekela phambili silinika ezinye izindaba khona apha eChimanda eRushinga. Munoona zvinoita upenyu zviri fani zvinosekesa. Inini ndichiuya pano handautomboziva kuti vatiri kuuya kuzoita nhau nezvavo ndisekuru vangu. Handirakumbogara ndakavaona. Ndakuzoziva ndakunzwa history yavo. Vasheka kudai dai ndakavaona pamwe ndakati kule ndipewo kahwani ndi Ashumba maizvita. Ndaizvita. Hongu nauya kuseka hedu kwatiri kuita asi nhau yacho hainyasofadzi. Ndofunga munorangarira tichikupai nhau yasekuru Chiyokoto ng'anga yepaMozambique. Kuna vasina kuiona munokwanisa kuitarisa zvakare. Sekuru ivavo vaizikanwa nenhau yekurombesa. Nzvimbo zhinji tingati vanhu vakawanda kana pamakamboona tichiburitsa nhau yevanhu vaibatwa nemweya yemakomrades akashayika munguva yehondo. Sekuru Chiyokoto vaigara vachingoapia mazita ravo raiwanika. Nzvimbo inonzi Chesa vazhinji vacho vakabva kwasekuru Chiyokoto. Muno muRushinga tingati vanga vakabata Mount Darwin Rushinga nedzimwe nzvimbo kuHarare chaiko chaiko vanga vakabata sekuru Chiyokoto. Naizvozvo sekuru vepano zvakare vari kunzi mumwe wevanhu vakaenda kwasekuru Chiyokoto. Asi chazoshamisa ndechekuti vachifa vachivigwa musha wakazara uchiparadzwa. Ndo nhau yatoda kukupai zuva ranhasi kuti sei musha wakaparadzwa, sei miti yakaparadzwa. Liyazizwela muli yeZimbabwe. Ukhulu lapha esikhona kuthiwa wayehambe wayathatha imithi kusekuru uChiyokoto. Senanzelela ukuthi sake salinikeza uhlelo sikhuluma la emayelana ngaye usekuru Chiyokoto ukuthi abantu abanengi phela ababelobuthakathi ababelabo babehambe bayaphiwa ubuthakathi bakhona nguye. Singananzelela even ngesikhathi sempini abantu abanengi ababekhuluma bekhuluma amadlozi imimoya lani kukhuluma thusha phela ibizo lakhe usekuru Chiyokoto okutshengisela ukuthi kwakukhona ayelakho kokwenza ngempilo zabo. Ngakho ke siyananzelela ukuthi khanya wayephethe futhi indawo yeMount Darwin, wayephethe indawo ngapha eRushinga, wayephethe indawo eziningi, wayesaziwa endaweni eziningi. Njalo abantu abanengi ababefuna ubuthakathi babesiya kuye. Namhlanje sabe silinikeza uhlelo sisemuzini kakhulu lo othi wena wayehambe wayathatha ubuthakathi kusekuru Chiyokoto kulesihlahla ezaganyulwayo kule mizi eyadilizwayo. Ngakho ke sabe silinikeza abantu abazabe bekhuluma besichasisela phela ukuthi kwahamba njani imizi le eyayidilizwa yayidilizelwani, izihlahla ezaziganyulwa azaziganyulelwani. Awuna kuwataurira kuti sekuru ivava vanga vari sekuru vangu. Mazvinzwira anzi ukhulu ushumbe bengumzukulu kakhulu nalo singazi mhlawumbe azvina kusaririra ndichitosvika pano ndo pandakatozonzwa kuti ko muzukuru wakadi ndiwe. Pamwe vanga varipo vakagezwa mimama amsipo kaimi, pamwe vakagezwa kuti savateveri ko zvikazokuteverai. Aiwa vakanonoka handiti zvadirwa jecha zvaiswa mafetilizer chichiza hapana pasina tinotenda. Ndochiro chirongwa chatakukupai zuva ranhasi. Njengansuku zonke siyalikhuthaza uba lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndinonzi Benjamin Mubvumba. Ndinisahwira wakamonga wakafa panapa. Saka wasati wafa vaigara vachitaura kuti ndoda kuti undivige ndiwisahwira mukuru
kuzoita asipo achauya uyu zvakanaka. Saka musiwo wakafa vasati wanyararira futi kukauya sekuru wavo kuno wakaberekwa amai wavo vakati amubvumba uyai muzondibatsirawo kutarisa kuti zvakamira sei. Pandatora ndobva tauya ndobva tawafira kakupisa mbichani ndobva tagara ndobva tawafira futi taona vatonhora tikati right zvino manje kuti tivagezese pasina odzinza rawo hazvigoneki. Saka ngavatorairirwa munhu aende kune dzinza rawo wauye. Saka time pakabva odzinza apa taityira kuti akagarisa nguva anozomarara pakumupeta pakumugadzira. Saka wauya vaye ndobva tazovapeta ndobva vasonditimbika kuti ndiwe Sahwira. Saka tikaenderera mberi nebasa redu tavaviga sanhasi mangwana acho isana Sahwira tinoya kuzosandura sezvo padhuze apa. Saka tavasandura paiwano musikana mwana wavo anobudirwa nomudzimu womusha mavo anova baba wababa wavo vanonzi Abondo. Saka ndo paakabudirwa akati auda kutobvisa zvinhu panapa. Saka ana Sahwira tibatsireiwo tikati alright. Saka ndinoita zvekubudirwa ndikati manje kana pachibviswa zvinhu ndokwanisa kuzokwadziwa zvimwe zvinorova uchidonha ukasaya defense imi munobudirwa. Alright. Saka zvadaro vandaenda kunotora nhumbi dzangu machira angu netsvimbo yangu tikabva tabatsirana basa iroro kusvika kunenge kuma 10 kana past 10 pakasvika vanhu vaidawo kubatsirwa kumba kwangu vanobva kuseri kwegomoko. Ndobva ndaenda ndobva ndavabatsira vaye ndobva vadzoka ndobva tadzokerera right nadzo ndima. Saka tapedza kudaro vakazoenda kumuroora wavo ndobva paitwa zvimwe futi. Saka ndakazodaidzwa futi kumba zvikanzi pano vanhu vanoda kutaura nemi pafoni. Ndobva ndaenda ndikati haina handichadzoke ndakutodzoka mangwana kwakwadoka. Saka nofunga program dare rese rinenge rikapera kuma 12 nokuti ndakazoona munhu wataishanda naye akapinda nekumba kwangu achindiudza kuti ndokwa ndiri kutobva izvo zvitapedza naye ngati ndo mafambiro yakaita zvinhu. Saka pakatemwa miti pakapiswa imba iye ikadestroyiwa nekudikini Boy Sky. Saka havana kuzoti masibhesas ese adestroyiwe zviparare vakazoti alright ana Sahwira achitorai. Saka umwe Sahwira akapiwa masibhesas akapiwa zvidhina akapiwa door umwe ndokupiwa window frame indobva ndapiwa door frame. Saka masimbi yese nezvekupfurira zvese any truth yavo zvakakandwa mutoilet nomudzimu wacho zvese zvavaishandisa. Saka pazvakakandwa mutoilet ndaenda kunobatsira munhu wandakutaura kuti aida kubatsirwa we ndakazoona zvakandiwa. Mangoti taura kuti pakatemwa miti toda kuti munyatsotitsanangura kuti ko miti inotemerwei chii chaita kuti muiteme. Right yakanzi yakagadzirwa ichiita kuti vanhu aidaro ndiani mudzimu wacho ukanga ukabata womusha munhu. Toda kunyatsonzwa kuti yakagadzirwa kudi tikuona miti yacho yakawanda amene kuti munogona kutitsanangura here kuti uyo wanga wakaitwa zvakati uyo wanga wakaitwa zvakati uyo wanga wakaitwa zvakati. Right uyo uri apo uyo wangaone bakatwa nezvimwe zvakanga zviripo. Saka ndikachera bakatwa ngati iri ndo bakatwa nokuti ranga richioneka rakasiya pisi kunze. Right ndobva tatema muti wacho mumwe wacho wakazotemwa nomumwe anonzi Matsika. Ini ndaenda kunobatsira munhu wandandichitaura ndakazoona warigwa. Saka watakazotema ndo uri pazasuyo handina kuzonyatsozotema ndaneta somunhu mukuru wakazotemwa naSahwira mudiki yatakatema mikonde. Okay iyo wacho uri kuzasuyo ndo wakatemwa nomumwe Sahwira. Okay muna kuzoti ndakamboti teme zvangu ndikati ndaneta. Asi wainzi wanga wakatakurawo chii iyoyo. Wainzi wanga wakarerewa mwana wavo anogara ane dzimba dziri pazasi. Dzimba dziri kuseri kwacho heredzo. Idzi dziri apa. Wakanga wakarera kuti adii kuti ashayi kuita kana misha. Kwanditi mwana wavo anobatsirawo zvakare. Anobatsirawo futi ndiye mumwe anga akatopoterwa futi.
paitwa basa iri. Saka zvaizofamba sei kuti achitobatsirawo iyewo wana anomudzvanyirawo futi? Vaitiwo kataidzvanyirirwa navabereki vedu. Saka kuzoita uyo wainzi wakarevererwa mumwe mwana, uyu wakarevererwa mumwe, uyu wakarevererwa mumwe, kuzoita basa sapa. Pane mumwe watisiri kuona? Pane mukonde kawe. Okutanga uyu. Okutanga wangochinzi wakaita sei? Uyu wainzi wakarevererwa mumwe mwana ndo matauriro aita Mudzimu. Alright. Mwana wacho mukatomuziva? Vana vakakurira pano. Alright. Vatova mabasa avatowakura. Ko uyu mukonde wenumber 2 wainzi ukarererwa mumwe futi atoo mukuru mune mukuru atova kubasa zvekare. Okay. Asi vana ivava parufu vanga varipo naye? Vanga varipo. Vakambotaurawo here zvechokwadi kuti zvechokwadi izvi zvanga zvisiri kutifambira zvakanaka kana kuti chii? Vakazotaurawo pashure pengwe Mudzimu wabata. Asi vakabvuma kuti zvechokwadi zvino zvisina kuamira zvakanaka? Ndizvo zvavaitaura. Saka in short tiri kuti baba vepano vanga vakaromba? Ndizvo zvazvinoreva. No, zvakanaka. Vasati vafa. Nokuti ndaifambidzana nawo zvakanyanya. Nokuti ndianga mukuru wangu vandandasara naye muno. Vakange vachinditi wanzi ndikaenda kwaChiyokoto ndichienda korapisa mwana wangu mucommunity akashaika. Havana kuntaura kuti ndikaenda koromba, asi wakati ndikaenda korapisa mwana wangu. Yave nguva pavaitaura izvozvo. Asi sekuona kwencheve chokwadi here chavaitaura kana kuti yaingova statement? Hapana akanga avatuma kakutitaura kana kuvabvunza. Asi havana kududza kuti ndakanga ndaenda kunoromba, vaiti ndakanga ndaenda kunorapisa mwana wangu. Vanomukomana mukuru akashaika ayangu. Nekuti mubvunzo inozovapo ndeyekuti kana vanga vachirapisa mwana, iyo miti inozorererwa vanhu pakuita sei futi? Izvo zvanga zvakutoda manje kuri kudaidza Mudzimu wacho kana uchibata wobata wopupura. Ini ndainge ndichida kuzvidzivirira nokuti ndoziva kuti panobviswa zvinhu zvimwe zvinogona kukurova uchitofa kufira ipapo, ukashaya anokudziki ndoona kuti Mudzimu wako usina simba unofira ipapo. Muri kuda kutaura kuti Mudzimu wenyu hauna simba? Aiyo. Ndosaka ndaenda kunotora zvombo zvangu zvokuti mukwase ndiri pabasa. Alright. Aiwa, zvakanaka. Fara ikatema nyengo ndinisavera wepano paedekwe ndindakachengetedza mufi. Right, chii chakatora nzvimbo kuti musha uzopedzisira waparadzwa saizvozvi? Sakaitika ndochokuti baba vanga vaine urombwa wanga wanawo, musha uzoparara semaparariro aya. Baba vanga vaine mishonga yanga vainayo. Saka mishonga iyi yanga umwe wacho wanga uri apa pamutu, umwe wanga uri pamutu uyo pamukondo, wokutanga wanga uri pane ushu. Uyu wanga uine chiwe? Uyu vainzi une rumwa riripo pawakadyarwa. But pamakautema rakaoneka here kana kuti harina? Riri pasi pemuti iwoyo. Riri pasi pachitsinda. Alright. Then mumwe wacho uyu hanzi une chiwe? Uyu une mishonga iripo pawakasimikwa pasi futi? Pasi. Asi sekufunga kwenyu imi misasahwira, sei paishandiswa unonzi chii mutu? Mukonde. Sei waishandiswa mukonde? Ndo unomboitwa mikoka nemapostori uyu ndiwoyo. Sei wakashandiswa mukonde? Tinoona sekuti hanzi vanga vaine nyoka yavaigara nayo yaipota ichinoyamwa mukaka pamiti iyoyo, ndosaka vaishandisa. Sezvo muchiti makatema mishonga yachona iri pasi pemiti, zvinoreva kuti zvakatoparara here kana kuti mishonga ichiripo nanhasi? Mishonga ichiripo, but nemhiko yavakaisa Mudzimu yavo wanga wakabata vacho vaiti zvatoparara, sekuparadzwa kwakaitwa musha. Imi misasahwira makapiwawo chii? Mukonde. Mukonde. Sei waishandiswa mukonde? Mukonde
ina ndina chandakapirwa. Hamuna mamusingaroi pamwe chete here? Kwete. Paimba yakapazwa apa ndakazongotora window frame ndokandinako. Okay. Toenda kumiti iri ukweyo, chii chakatora nzvimbo? Pamuyu uyu uri apa uyu vangaone bakatwa rari nemushonga rarumira pokutanga. Bakatwa racho raioneka, makatoriona? Rakatobviswa. Hanzi raishande chii bakatwa iyi? Ndorane mishonga yake yese yaishandisa. Ko umwe wacho uri kuzasi uyu? Mumwe uri kuzasi uyo wainzi une mushonga unoshandisa mwanasikana wake anogara. Zvainzi unomuita sei? Vaiti mudhara wacho anogonda turwa. Alright. Mbobobo. Alright. Ndozvimaziro. Asi sekuona kwenyu imi sasahwira, munofungidza kuti dambudziko rapera here? Sokuparadzwa kwakaitwa musha nekuti hapana chakasara. Hembe dzake dzakatsva, magumbezi, masimbi takakanda mutoileti iyo iri apo yakapazwa. Hapana chimwe chakasara? Hapana. Kunze kwemadoor frame, mawindow frame nemasbestos amakatora. Saka makapiwa Kwehurombwa. Kwehurombwa ndina. Ko makadi kucherera futi pasi? Tatonzi tipaze, saka pakazowanawo sawira aiti ndozvida. Marata eno door frame. Door frame rakatwa nasawira uyo anga akamira panavo. Marata amwe akatorwa nemukoma uri apa. Tonzi zvipwanywe zvibva zvangoparara. Saka mimi zvivindi zvekutora makazvana kupi hamuchi here kuti pamwe dzimwe nguva zvinogona kuzosvika kwamuri? Ina handitye nekuti handina ndichisawira. Saka ndangokwanisa kungoti huwi ndobva ndatora kadiki kandakatora kawindow frame. Ko tanzwa zvakare kuti pane mushonga waishandiswa kupengesa vana, hatina mbonzwa ataura nezvawo? Ichokwadi, ndo mishonga iri papa. Because hanzi paitodemonstrate kuti munhu apenge zvinodai so. Ichokwadi, ndo mishonga wakabviswa. Hamusi kutitsanangura kati udzei chaizvo kuti pane mushonga wakadai so wainzi unoshandiswa so, pagosita mumwe wakadai unonzi unoshandiswa so. Pakuti izobuda mishonga ichiratidzwa kuti uyu waishanda izvi uyu uchishanda izvi hatina, zvakangobva zvapiswa. Asi hamuna kumbonzwawo kuti zvaivabatsira chii zvemishonga izvi kana kupengesa vanhu kwacho kwaizovabatsira sei? Hamuna kumbozvinzwawo? Ipapa handina. Saka sekunzwa kwenyu tataura zvokupengesa, tanzwa yagondwa, zvimwe zvamasiya zvaishandiswa mishonga iyi ndezvipi? Apa ndinganyepa. Ndopandoperera kuziva ipa. Alright. Alright. Ndinonzova Isaac Matsika. Ndiri zvava chepamurehwa. Asi ndigere hangu muno musha wakwaidegwe kuno kunzvimbo yeRushinga. Titsanangurirei zvakatora nzvimbo semaziro enyu. Zvazvikaita muzukuru uyu mukunorwara kwaiita kufunga nyama nokudzimba wemazuva yafambidzana, ndopaikwanisa kunge aitsanangura kuti no pamuti uyoyo pano mishonga ndofunga wakanotora here amene kunonzi kwaChiyokoto. Saka waitiyo pamuti uyu uri apa ukajarwa nebhodhoro riri pasi pawo ipo paya. Upi wacho wokutanga uyu rikato kumusoro? Wokutanga. Kumusoro Uyu. Uyu uri panapo? Ndokuti wechipiri uyu une kadende kari pasi pawo. Ndokuita wechitatu une jira roretso rino mapfundo matatu uri pasi pawo zvekare. Une chii? Jira roretso rino mapfundo tutatu. Tasungwa kuningira tutatu. Hamuna kunzwa zvese zvokuti zvaibatsirei? Ini hatina kusvika pakuzotsanangura nakusvika pakuda. Ipapo vaikudzai vanga vachiri vapenyu? Asi nyama dzinge dzakudzimba. Ndokuzoti pamuyu uyu pane hoko iripo zvichiriva kuti ikamonerehwa zvainge ikamonerehwa but
musi wacho isati nokutora nguva yekuti paendewo kutaisa kuti hoko yacho inge yakamira sei, asi nomusi wekupedzisira iyoyo wazoshaya rinenge riri banga rebakatwa ringe rikanomonerwa zvaringe rikamonerwa izvo pasi pacho pembano chipisi cheremu rebhasikoro nekutsanangurwa kwemidzimu yacho yemusha muno waitiwo tofunga ndo zvimwe zvaita kuti wendo uendeke pamishonga yavo pakushandisa kwavaiita ndokuzonzi zvekare wopadzasuyo ndo waita hanzi midzimu wacho iyo ndokazingwa kutsanangura nokuti sira tikatsanangurwa miti iyo iri 4 uyo tikazozviona ipapo kwakunzi vaishandiswa segondo waturuka here uyo uri dzasuyo yaiuyo tikazoonawo ipapo ndo mazivire andinoitawo ndobva tazoonawo dzimba dzaakuitwa seidzi dzakunopazwa. Kudzimba dzaipazirwei? Iyi yainzi hanzi mune nyoka here. Ipi yacho? Yezvidhina iri apa. Oye iri pamusoro iyi? Mainzi mune nyoka. Saka kupazwa kwakaitwa zvinoreva kuti nyoka havachisina? Iwo nomhiko dzava dzavaiti ndaisa dzachivaitiwo zvinogona kunge zvaita se zvatopera. Kana even mbatya dzavo dzikabva dzatopiswa magumbezi simbi zvavo zvavaishandisa mapinjisi sando chii zvose zvikanorongedzwa mutoireti ikapazwa mumusoro pechimuti icho chimwe chikadonha ko iyi imba iyi ikapiswa vachitiwo zvimwe zvacho zvinonzvera kudire mudzimai wangu wachitogara naye ipo panapa wacho waitiwo zvinogona kunge wangu watonoshandiswa futi waigona kunge waishandisa kumudzimai iyeyo ndosaka wakapiswa futi iyo. Ndiwo chete mazira amuri kuita? Ndobedza mazira iwayo. Ini ndinonzi Axiria Matiza, ndiri muroora wepano. Inini mafambisirwo akaitiwa panapa handina zvizhinji zvandingati ndingataura nenyaya yekuti isusu tainzi varoora suduruka iko musapinda mune vedzinza, saka zvakawanda ini handina zvandinoziva. Asi vachiri kurarama paitaurwa nyaya yekuti vakarapisa murume wangu ini sezvo anga akurwara kwacho kwanga kakuita kufanika munhu ari kurasika njere somunhu akabva kuhondo. Saka vari kunzi vakaenda naye kwaChiokoto. Saka kuziva kwavakaiti vanhu muno mumusha sezvo vakavanza kuti Chiokoto anorombesa, ndopavaiti baba vakaromba vane mishonga yavo yavakabva nayo kwaChiokoto nomwana wavo. Saka inini ndakuvabvunza baba nokuti murume wangu angafa, ndakavabvunza kuti nai baba, isusu imimi muri kunzi makaenda kwaChiokoto nomurume wangu, hapana here zvamakatora? Baba vakati aiwa, inini handina kana chandakatora, handina chandakakwanisa kuenda kunorapisa mwana wangu nokudzoka. Kana iye mwana kana kuri kuti akazotora handisi kuziva. Saka pakuzoshayika kwavakaita takangozoona miti yakutemwa temwa zvichinzi vanhu vakaromba chichi nezvorombwa zvavo ina handikuziva. Takazoona vanhu vakukwidza kumba kwangu vakuti hanzi pane maruva mamwe andakajara zvichinzi zviri kujidzana nemikonde iyi. Ndobva vauya kumba kwangu, ndobva vaita sei, ndobva varasa vachirasa vachiti hanzi zvinogona kujidzana nenyoka inenge ichiuya uko ichiita sei, handisi kuziva kuti kuno urombwa here kana ita sei. Saka ivo ndobva ndavabvunza kuti imi muri kuuya kumba kwangu muchiita izvi zvinoreva here kuti inini ndino mushonga? Kana pane mushonga ndinayo yomungati ini ndakasirwa nomurume mobva mataura. Pakazoita mumwe muprofita anga aripo, ndobva ati imimi kuti titi pane zvinhu panapa hapana zviripo. Imimi maoko enyu aiwa ini ndiri kuona makachena, hamuna kana chimuinacho. Kana kuri kuti ndibaba vakaita aiwa ndezvababa, kunoka hakuna chiripo. Saka ndiri kuzoshama kuti maruva angu anga ari koko akurasiwa nezviichi, ndakongozvitambira somuroori kuti aiwa regai vachenese musha wavo, maruva achona haana zvaanondipa, regai ngozita rangu riita se richene. Ndo zvandinoziva nazvo. Zvakaitika panapa zviro zvakatotinetsawo. Inini ndibaba munini wangu, saka vakarwara kunguva yakareba. Warwara kudero bva wazofa. Wafa hatizivi kuti sovanhu vakuru vamheno magadziriro vangu vakaita musha wavo
kubva zvazongobuda kuti vanonzi vakanga vasiya here vataura kuti kana ndafa temai miti. Saka nopota bva kuvachengetedza taakuda kuona kuti tingagovesei nhumbi. Taungana vanhu vese apo ndokubva vanhu vangotaura vakasiyana siyana. Vamwe handiwachatozivi kuti ndevapi vakanga vachiuya kuvaonawo vachiwataurira nyaya yekuti miti ingaidimurwa. Svikira tazodimura miti yamuri kuona yakapunzika. Asi tingati munzvimbo menyu zvinhu zvakaita saizvi zvinombogara zvichiitikawo here izvi? Izvi hazvisati ndokokutotangaka. Ndapi mashoko amunoda kupa kune avo vari kuromba, vachada kuromba nevakaromba kare? Mashoko yandingangotaura pakuromba ndeyekuti munhu tora zvinhu zvaunoona kuti mangwana mhuri yangu haisare ichitambura. Kune avo vamwe vachada kuromba tingavewo noruzivo rwokuti dei tichikwanisa kuvaziva, kana kuti munhu haakuda kuenda kuromba kumutaurira kuti senza nemaoko yako pano kuti uende kuromba. Because zvinhu zvakaitika pano kuda kwababa munini wangu hameno kuti chii changa chichiwanetsawo mukurarama kwavo kuti wazosvikira kuenda kwachiyokoto. Kusvikira nanhasi izvozvi tiri padambudziko rokuti vanhu mudzimai wavo tikatomuendesa zuro kumusha kwavo kuti agare pano pasisakwanisiki kuti agare, nokuda kwokuti zvinhu zvese zvakapwanyiwa mudzimba umu mese mainzvi nyoka iyo kusvikira vanhu vati ngatipwanyei tiibate nyoka iyo tiuraye ingazokuwadza vanhu. Saka ndinoona kunge zvinhu zvisina kunaka zvokuromba. Haina kuzobatwa nyoka iyi? Haina. Zvichireva kuti iri kutotiona iri somewhere? Izvozvi iri somewhere. Saka panenge panoda kutombotora kataimu kakati vanhu vasingatsike pano. Kana kuuya kwandateta inini ndatouya ndichinzwa kuti uziti BC wari danga ari umwe munhu ndati ngaauye kuno kumba kwangu. Ewa, tinotenda. Ewa. Maita basa. Thank you. Asi tichiongorora hedu upenyu hwavo tingati simaonerenyi mimi mishonga yange ichivabatsira here? Chandakaona chaicho chaivabatsira hapana. Nokuti dambudziko racho ranga riripo. Zvimwe zvizhinji taitovabatsira tisu kurima, mombe wanga vasina. Kana mari yacho wanga vasina tachitotambura nemari yekutoti vaenda kurapiwa. Saka chaivabatsira mushonga wacho handina chandiri kuona. Asi iwo kuzoramba vaina izvo kuti pane pazvaivabatsira mbichana? Pano pazvaiti mambo zviri kuitika munzvimbo yenyu zvinoshamisa, zvinokatyamadza, zvinoomesa mate mukanwa. Hameno ndezvipi zvamuda kuti taurawo pamusoro penhau zvikuru sei tichitarisana neyakaitika pano iyi? Zvatondishamisawo kuti chishamiso chaitika mukati menzvimbo yangu yachimhanda inoi. Chatoda kutanga kukurudzira ndechekuti mumwe neumwe ane zvinhu zvake ari mumba make. Asi kana waona kuti iwewe wakuda kuchiparara, gara wapedza nyaya dzako pano kuti uzosira wapenyu zvinozwanetsa. Nekuti zvaitika panapa ratova dambudziko, kutotanga kwedambudziko ratoitika. Kuengana kwatomuka ipapa. Sekunzwa kwandaita ichitaurika nyaya iyi, mukuona musha waparara. Asi waparadzwa utone mukadzi aripo. Kusvika mukadzi anzi chibva pamusha iwo torimwe dambudziko ratogadzika musha yatova ngozi. Ichasumudza zvakawanda wanda. Toya pane miti ikatemwa. Kuno kumuuya hatitenderwi kuti haitenderwi kutemwa. Nyange ukaisa zvinhu zvako zvinoda kugarirwa pasi, zvoonekwa kuti zvinokodzera kuti muti utemwe. Saka nyaya dzikutondinetsa kuti dzakaitika chirudzii dzisina kusvikawo nekwandiri. Tichigara pasi tichionesana kuti ndezvechokwadi here zviri kutaurika pamusha uyu, nekuti zvinogona ari manyepo.
nekuti kuhakira kunoita munhu kunosiyana siyana. Dzinogona dziri shanje dzekusada mainini wangu achigara panapa. Inoiza wapo wadzungara vari musango vari kutenderera. Mwana wangu hakira wachiti aiwa imimi hamfanira kunge muchigara panapa ndaparadza zvinhu zvenyu. Iwo hapana chawakawana sekunzwa kwandikaita. Toona anasahwira ndo wabenefita pazvinhu zvipi izvozvo. Awo amai avo watobudiswa pamusha uyu. Denda andisahwira akangwara. Denda sina kubvuma kutambira zvinhu zvacho zvipi izvozvo. Nekuti zvinhu zvine mutauro. Ende mukutoziva kuti musha uno uyu waparadzwa une mukadzi anga aripo. Anofanira kuwana mabhenefiti anowana papi ipapo. Sekunzwa kwandikaita kuti anga atone mwana anga ari panapo. Atone mwana wake kuratidza kuti musha muno vane chi ane wana. Saka toda ngokurudzira kana tigere matirumu kana takuda kuita nyaya dzedu ngatitange tabvunza iwo vamwe. So isu tichatoda kutoti tiziwe toashedze kudare. Anasahwira ndo vachaziva kuti taitira mwanani kuti tiende kotemba muti uyu tichinzi pane zvakati. Inyaya yakutotangidza nekuti nyaya itaibatirawo padumbu. Saka kuti tiitangidze tinzwe kuti chii chaichai chikaita kuti musha uzonzi waparara munhu azonzi ane urombwa. Tinyatsogutsikana kuti shuwa nyaya ikaita se ikaitika nemazvo. Saka ndiri kuti in short tichaitora nyaya itoisa futi mudare. Anasahwira wachatsvaga munhu wawaisvikirwa ndo anoziva kwaari. Wouya paground kudare tokurukura nhau iyi tochifamba nayo kusvika tisvike painoti yapera. Apa tikuti yakutanga tatanga kutoinzwa panapa. Asi nhau dzerudzi rworudzi tingati dzinowanzoitika here mudunhu menyu? Ya nhau dzemishonga dzagara dziriko, asi kana dzichiitika pane pakuti unotanga wazivisawo kuti ndo zvaitika kuno. Kana kuno wanobatsirawo wozopindira panhau dzipi? Panhau dzakadaro idzodzo. Sematauro amuri kuita muri kutaura kuti dambudziko raitika panhau iyi nderekuti vaisvikirwa vana futi vepano. Vana futi vepano. Zvichireva kuti vanogona kunge vaine hondo dzavo dzavari kurwa pasitorina kana chiripo. Zvinogona kudaro. Asi mapakatwa aiwanika kamiti yanga ichitaurwa. Ya ndozvandiri kuti denda andiripo tiri pamwe chete tichifambira tiri pamwe chete mapakata tichaona kuti shuwa akaiswa nekuda kwezvinoti taigona kugutsikana nazvo. Nekuti mapakata anogona kungochererwa kana nemwana wacho kuti tozobvisa tichiti akaiswa nani nababa nekuda kweurombwa hwababa. Ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa vataura vakasiyana siyana, vataurawo zvakasiyana siyana. Asi chokwadi chatabata apa ndechekuti aiwa sekuru wangu vaityisa. Vaityisa chero neni pazvanga zvichitsanangurwa ka ndanjitosha ndachitonzwa kucha kuti zviriko here izvi. Ina handizotye manje. Semuzukuru sekuru. Alright. Aiwa pakadaro atingabvunzisa. Mazvinzwa sei zvataurika pano? Kuyamangalisa kubuhlungu muli yeZimbabwe ukuthi yazi ubuthakathi sobusanda mihla ngemihla nsuku ngensuku abantu sebethakathana sebesenzani sizothiwa ezihlahleni lapha kulezinto ezazigejelwe phansi ezinye zifakwe phezulu kwezindlu yazi zuva nezuva rine zvaro zvitiko zvinoramba zvichiitika. Vana vari kupengeswa. Asi chiri kundinetsa tiri munzvimbo ino yeChimhanda mukatarisa takaita nhau yemwana akavigwa guva rake rikafukunurwa. Handitika? Zvine chekuita nemakuva. Zvine chekuita nemakuva. Tikagoita nhau yeguva rakaparadzirwa pachaoneke guva. Zvine kuita nemakuva. Tozoita yekuchomutukutu zvakare. Yemwana akashaikira kumazoe. Ndobva mhepo yacho yazobata zvakare. Zviriko kurufuku. Saka nhasi chaunogona kuita uchiri kurarama ziva kuti zvichabatwa chete somehow. Chokwadi chenesa nzira nemoyo. Ameno ndo chirongwa chatakupai zuva ranhasi. Ilo phela uhlelo ade siliphathele lona muli yeZimbabwe namhlanje. Tikuendera mberi nayo nzvimbo tikutenderera. Sikukela phambili sibhoda. Sifuna ukuzishiya zonke sesiziphendule kwamtoko vakasvikira kuti eke
By the way, takavimbisa nauya sabhuku vekwamutoko vaya vave kupopoterwa nemadzimai kuti vari kuti tanga wandida kana usina kundida zvese zvinouya zvichinzi zvikupiwa munharaunda hapana chenyu. Hapana chaunowana. Takataura tikati aiwa tichadzoka sabhuku, garai muberere, tiri kuuya tigonzwawo divi renyu. Sabhuku vakatifonera vakati ndo matorero enyu nawo here iwayo. Zvinhu zvacho tanga takuvhundutsirwa nai sabhuku ndiwayo chaiwo matorero edu, takanzwa divi ravo, tiri kuuya kuzonzwawo divi renyu. Tiri kuuya sabhuku, tiri munzira, garai muberere. Asengwa dzese muri Zimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tadiwa Kutama, Andrew Neshamba. Bye for now. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.